Mzambe toreka nyanya matigarisa pano. Nyanda kugarisira pana. Anzoti mimi mwanikidza mchibva kubali. Dzano wakashama. Ko papa ndibvunza ndati kuti murabe mudango ndibvunza kana kechingani muchingondibvunza. Aiwa ndingatadzi kubvunza kazozve pamusha pangu. Bami mandiwanikidza chibva kubathroom. Kundichite. Muchifamba zve muchibuda mubathroom mukavapatsana futi wanga wakatoshama varimo mukati mo. Ndabuda ndakashama kana kuchitsana wanga ndatinda ndakashama. Makapfeka kabati mapfekera mukati kama kamboshama pekutanga. Saka imimi vantu monyasondudza murikondudza ina ndichatendera kunaisira tsano anzadzi yangu yembo nemvura yegesi. Ini kandanzwa nyaya ndongofamba naye seza. Ndizvozvo. Kwasitsano wangu asiri mubathroom muchinja usanditi. Asi ndaenda noisa hembe kwawo muningira wako wakutaura kuti hanzi ndava mukamamu natsano yeta achitekenyedza. Masakatekenyedza yemu chitosekesa mchito. Handizvi ndiana. Mukwane bamini mazviwa. Kubathroom kwako kune munhu. Siri mosvati kana machiseka ari mumba utonze ari kubathroom. Ari kubathroom. Kana mune nyaya yedu taurai mazvizwa. Ina namba bathroom kwako kune munhu. Dati mazvizwa. Kwakuna vanhu tu imimi mavaona. Mataura nawe here. Kana mavaona mari kutaura nawe. Aiwa ina ndisida boboto pa. Aiwa dati kana mavaona vataura nawe here. Kana tataura neni ngavandudze ipapo. Mataura natsano makazotaura neni here. Inini kana pamusha pangu paitika nyaya. Muchindudza sezvo zvinde ndisipo anditi. Ikodzero yangu kubvunza kuti chino nechino zvekufamba sei. Saka murusama kuti zvinhu zvaitika anditi. Kana zvaitika zvenge zvaitika kasina zvekondedzera zvizere. Mamuripo zvaitika because mutota mune evidence ringaziva zvinhu zvaitika. Maiguru. Kana indiripo. Varipo. Kana muripo varipo. Saka imimi muri kutaudzana kuti nyaya dzenzame muchitaura dzemakuhwa vanenge varipo vachitozviwa. Pane paya pamakaenda kubhendi musunu musesatade paya. Vakavata futa. Vata futi paya. Amuna kana unovata matsano imeni. Imi musatara imba nini mukware mazviwa. Mazvinzwa. Tsano vakauya nguva imuswe. Ndakatona ndikakuze. Tsano vakauya kwakunochena anditi. Tatorara kana chikafu chemanhero ava kuudya. Ndakamukira kuti ngandimukire ndinomhorosa tsano. Ndinovamutsa ndione kuti vawere. Ini vachichita ngatenda kuti vanonoke kutsoka. Saka imhosva. Nyaya dzamukutaura panapa dziri kundizvimbira. Kana alright. Makadi kutaura musi wacho. Handisi kunzwisisa kuti ndo zviri kuitika here panapa. Ane nhema ndeuba. Ito chimuninga chako chine nhema. Alright, bye. Inini nyaya dzenyu dzanditi. Ndizvo zvarutaura ndizvo. Chimira handichikudzai. Because muninga wako handiti. Andofunga nemukadzi avari kuona right anoda kukutsvakira. Ari kuda kukutsvakira. Inini zvangu ngandisumuke. Imi hamusumuki ka? Hamudi kuti ngandisumuke. Chisara yekutsvakira mukadzi. Yacho iri papi? Hapana chinoona. Mazvesena blamed mimi. Imi neve. Ansanda blame achiri kuongorora kuti chii. Kuongorora chii. Osaka musura mchiti. Chogara chotera zvekutaura benzi renyu. Saka ane nhema ndeupa. Ane nhema ndeupa. Icho chimuninga chenyu. Kana munhu kuchidzinge pano. Chinoda kukonesa ini nemi. Chino zvikanzi hanzvadzi yekuti kunogeza. Kunovata. Saka matondichabenza nditi. Aiwa. Ini either kana musiri kudzinga muninga wanyu chidzingai murerenyu anditi. Kozi namunganditi inini ngarara nehanzvadzi yangu. Mwana wamai vangu chai. Kutonita hure nini? Kwenda ndizvo, pamini. Muri kuona chii chikuitika pamini. Chikuitika? Kuchema, vamuchema. Aiwa, zvinhu zvakutoitika panapa kapa. Ini handizwisisa. Benda mupamini. Ndotokutsvagirai mari modzokera kumusha. Because takatozvigarira mushe ka. Hachazivi kuti inhema ngatakakuudza kudhara tidzingei. Makadii kundiudza yangu musi wacho pamakati mazuva mangati pese makanyarara. Kundenchitika pamwe zvichagumira ipapo banda tonoti kwazvakuenda kwacho. Manje pano ndo paruzotobva. Aidzi musoro wangu. Pamini ka. Upe mari aende. Manje ndikaenda futi kumusha ndozoita sei manje. Ndokuti mudzidze kusaita makuhwa. Taura zvamenge maona kutotaura nhema. Makasitoma ese mabhatiri anzi vakatamo. Ndatoona kuti ndo solution itori papo. Tesi nambura asana mwana mai asi kuti titsaure nyaya dzikuti dziri kundizvipira ndiri kushati ndeipi izvo ndiri kutatasira kuti ndauya kuzofara ndaakuofa apa sisakana nenyaya dzakadai ndinda musinotengira bhasikoro ramu tazozviona bhasikoro izvi because hatingati bhasikoro mukadzi zvondiwandira zvikunetsanetsa ndinouya naro kumusha bhasikoro sitori nani imi pakasara mariko paya nokwana bhazi here. Aye bhazi nokwana. Chero yakashota unowedzera muroti. Because saka imba mninika. Aiwa tinorasana mwana mai. Hatingoita kuti timbofugwa nemhepo. Titese. Hatitofugwa. Titese because nyaya ndashaya kuti nditi
inhema here ikachokwadi sanda nazozoona kuti chii chaichaizvo wapa mutoti kuti mashaya which means mutori nekadhati handichazivi chokwadi mutori nekadhati handi mukomana afambe hakana mutodaro auonewo kuti changu mhepo inenge yakutofurawo chokwadi bcause akutotitasa mufaro pamba pano musatorambe but blazi chino wanja ndakuudza manje ka ndenda kutongonodza hangu meguru ka imi tsano nyaya yekuti munosara muchitika ndabuda ka musara mucha meeting ngazvipere nhasi muruwa kuchivanzane ichocho chimlinga chako ichi epasina chimlinga chakutishaisa mufaro muchiri kuramba muchinditega ngavandii ngachibude hamuna wazvandataura here nai tsano hamuzokuwa kurema kwangu tiri kunzwa kurema kwenyu saka wai muchindiputaputa nagraundi makutika mulambo osandika right itori ndimi trabo imanambero munongana nemapenzi emutuisa panapa inini inozivachi iwewe kana murungu wako akudzinga kuti kwa uri kurutsa zodzingirwa munhu basa ere izvozvo pamwe pane zvaunenge ivhesi hani pamutemo wezimbabwe kuti vhesi iyi inoapologeza kuti you supposed to throw munhu kana arutsa nekuda kwokuti ane mimba yangu iyo mimba inobatwa musi wechi musi wesa timbomira kukalkuleta zvine basa rezvese izvozvo ndinoda kuziva kuti mimba yacho yange yatobata zvokuti wokurutsisa musi wesaturday iwo uzivi kuti mimba yemusikana inokurumidza kubata izvo so mai manje tikangoverenga mbichana apa ndinenda tozvokuma 6 months wakurati wanga siri mvana mimba dzemvana dzinonyatsa kuverengerana nemwedzi kuti 1 month 2 months but yako vasikana mazivano makuita fast nyaya yekudla mafuta chimanje manje ariko ndatodzingiwa saka unodzingwa neblouse remaruva irori anti ndanda kutengera we but murungu wako anoziva here ndokuna kumuvhurisira izvezvizvi mavhesi kumukota kumuvhurisira mavhesi chaiyo anomusunga unotosungiswa kuti ndadzinga munhu ane mimba yangu iattempted murder iwe hauzivi sorry usatauriza ukangondiramba chete ndototauriza mani sisi wangu ndogara nasisi apo nemukwashi saka chita chetoona kuti toita sei give me time to preach give me time to preach nazvoda kuita ndibate shamwari yangu handiti I thought ndakadao ndibate shamwari yangu handiti ndabata shamwari yangu ka yoita kuti ite sei papa de watondibatira bheki ndakatoremera sorry mimba haidi kuti munhu aremerere da kuti ndotaura neshamwari yangu idzodzo nyaya dzekuti unoya wakabata zvinhu zvako zvinodhaka ndozvanisika izvo hazvidhaki izvo zvodhaka ndamwa saka urisoba ipapo apa ndine bhabharazi nozodeda kuti nditaura neshamwari yangu ikupe pekurara ikakupa pekurara mangwana toita thought kuti iwe uri kupi uda kutoti uvate nemwana wako aiwa tonorara ikoko patsana paitika nehanzvadzi yangu nemukwasha zvese tikwenda tese unogona enda oga nini unoenda oga nini unotoita sei saka iwe uchisara pana padii ndega ndechikuona kunowa ndisingazivi ndosvikobiwa hakubiki mani iwe unotya ubiwayo ukaona ndakafanira tiri kumukira chipoko dzinza renyu mese mumukira chipoko ende ndakamira asi ndikangourayiwa chete chipoko kumba kwenyu asi ukafa ka usafa nemwana wangu please saka ndomuita se unondisiyira uwane ndafa chipoko mwana wangu please ndototanga kukutevera mira nemwana ipapo iwe uri kutya une mwana wangu iri uri kutya chiiwe une mwana wangu handi ari mudomba anondishengeta ari kutokuona ipapo akutotyizira zvokutyisa ari kutyidzira zvinotyisa zvauri kutya iwe zvokutyidzirwa nemwana saka mira ipapo ationa akabata zitimbo nezibhemba mwana akatobata zitimbo nezibhemba aiwa mwana ari kuona dotwari mwana akabata zibhemba rekede zimubhemba mupohorere kuti shumbu ikasukafanya zitu nemwana bere rikauya panapa ronzi nemwana chu saka iwo akapfeka juzi nandi ndokona kubvunza kuti ndozoti ndasiya juzi kubva yanzoziva mwana iwo mwana uchengete mai uyu mwana ndiye anochengeta mai unoziva
Usarudza please. Usarudza chengeredza chikafu chawadya. Tizoti chanorara sei. Watambisa chikafu chawadya ichocho. I thought kuti torara. Chando kachiri kundipinda ichi. Wakamira papo uchingwanza nyaya. Chifamba mutaura. Ndototyira mwana kaiti. Kwenini ndakamutakura. Kana waneta nokumutakura nomisa pasi ndosura ndimuzumudza. Ndidza. Kunzodzoka. I thought undokurumisa. Mwari mandinzwa. Ndiye balance manje. Akambozvonepi zvokuti mimba ine 3 months yonzi 6 months next week. Hakuna munhu akadai. Ndiye akapusa ndiye akutozochengeta chigora. Ichi ndo chigora chiri kuchengetwa nebalance. Mabalance nemabalance atowanikwa mutaunda ndaiti ndezvekumusha chete. Kana kutya njira chiri kuna kutombochisa ndopeka ndozvotora vana gaenda ntora ndanzvatsari auya zochengete mwana iwo wadzimu wako vakangwara stereke ende vanotokuda kuti unyatsowana pekuchengeteka iri ndo balance manje ndichatoichengeta ndafara zingati mwari murikwa paenda mbota ndichachisaka ndikutye kubatwa nani zvangu Zonya dzekuda kurutsa dzichati pari. Sa ndafara. Mwari maite ini. Mwari maite ini. Handa kudza kuti sana uri kurwara. Nasi ndikunorara nawo. Kurana sana. Handa vari kurwara. Vofa vari upi vari vega. Aiwa ongarana sana. Chinotezorora natsano chi. Chii chazoshamisa nhasi sana ndaikurara navo kudhaya. Tiri kumusho. Aiwa. Kana makutodaro handiti nganifonere mai vangu vauye varare nemwana wavo kozi angatofa. Kutofa chaivo indiripo. Vanotouya vanotadza nei. Hapana chinoda kumboonewa apa dechinzi asi kurwara ndaigona kuona. Mamazi mosquito ekuno kwenyu kwamheno kwamakatenga kuno kuka. Ayo plan yakanaka iyo. Zvishuwa because kudhara mangu kurambiko. Tatorara tese. Zvingazoshamisa nhasi. Zvoshamisa nhasi nekuti ndana muzambi pana pa malaria iriko iri dangerous kuti izano rakatonaka iroro. Amagore. Nasi ganditosari ganditokundiende ndorona ta. But ndatokuenda rovha nhasi ndotandaro nemhuri padeni. Kurova ndaratidza munhu kurova here. Uchita so 3 minutes iwo chingotandarawo so. Aiwa haka izvo zvaru ivo vatana vari kutandara nani izvezvi kana kuisi 3 minutes muchitandara nei. Saka pa hatuzona mangwana iwo chaunoita tora rimwe gumbeza paunoona kuti moita sei. Zviri right. Because ndaona sana kuti unomwereka dzimwe nyaya. Iro zviri right saka morara boy kandorara natsano. Kana vachirwara hapana kutamba. Zvori kwai kumba kwainde kupi kana chichi zvakadidi. Apa uri taurira kwai baba handizivi kwavari. Handizivi. Chinzwa kana ibe. Ini ndosano kutungamira nditi mangwana. Ndinokumirira pabasi stop. Handina kupa mari. Handina kupa mari basi. Handina kupa mari kutenga zvinonyongo. Mukwasha wangu ino wakaroora. Akanipa mari dzokuwanda kwai. Kondaramba here ini. Ndosaka ndati ndosanotungamira. Ndonokumirira pabasi stop. Plus nenda unosano kuti nditaure muno mutauni ndakangonzwa kuti baba vangu vari muno mutauni. Sezvinoona ndakauya mutauni mai manje. Handiti wataridza murengi. Tingavawana nemakuriro akaita tauni iwa yaningaziva kuti ndinonovawana pano. Ngatiwafonere panhamba dzavo. Handina ndozvandiri kuti ganisanoenda kumusha ndoti ndakanzwa kuti sabhuku vanadzo namba dzababa vangu. Nokuti ndo panombotaurana mama vachitaurana pavanotaurirana pavanomboya kumba vanotaurira pafoni yasabu. Bozi kuroora pasina baba hapana. Ndozvandatika ndakuchitungamira ininika. Handikuredhi. Inini ndo baby. Handikuredhi. Vekuredhi havana chavanoziva vava. Vanotoda information yakakwana kuti iwo unobva kupi. Ndozvavanototanga kubvunza kuti iwo zvauri tsvaga baba vako se unozovashaya neiwo vachikuuya kumba unokuti zvinonyadzisa izvozvo. Chimira ndikuudze zvazvinoita. Iwo ndikakutambira tozoenda ndoenda newe kwasekuru tonorarira kwasekuru
tichironga kuti tozvifambisa sei. Baba vanenge vachiuya ndenda wafonera. Uzvoni. Kuna mainini here kumushaiko? Vana mainini nodi. Ukaenda unorora na mainini here kana kuti ukaenda unorora ini. Muzongona kuti musokurora ngona na mainini. Ndo zvanisingadi izvozvo. Wakutoda na mainini sata ambatese. Vana mainini havana kana basa. Kuna natsano. Zvana mainini tozozviona. Aiwa natsano. Aiwa tamba nini zvakanaka iyo. Tsoro ndikazomujendona natsano. Ndikutamba kani bebe wangu variko. Variko. Kana maini variko aiwa. Variko. Ndoita approach cheche. Uzi kana maini variko. Makura sei? Aiwa vati kure hava kutobatika zvimazamu izvi. Zvakubatikawo. Ina maini gombari mazamu. Wafara ndokudzidzisa. Paino wainibata sei? Ndizongodaro uita basa rausina kupiwa. Chinzwa. Iyo mangwana wotopinda mutauni wotenga zvunhu, wopinda mubhazi. Waenda musha. Unonganza zvoinda kusara papa. Saka usondiperekedza ungonokwira. Iyo pandombokwira unomboniperekedza. Wakambane musi wakamboniperekedza ere ndinokwira. Handi unongoti sisi vangu ningona nditesi. Nyangwana nhasi nichatoti sisi vangu. Kwanza mangwana kwazoti ndini vandiona andoona ndichiita kudza kuti hande kuma private meeting kuno. Ndeitira kuti vasaone kuti ndiri kumbomira nemunhu akanaka kudai. Unozona? Vanoita zvokuti vanotororeka ipapa neuda kwasisi wako. Vanototi unofa nechidhingiriri nechivanhu. Unofa nechivanhu chiri kubata muropa ichi. Saka ora taenda kuda kunozorora. Mwana chako chiri kunyanyukika sitiriki zvinokwadza. Mwana wangu ndofunga pane basa. Iye anafuti akafanana nini? Anditi? Wawanomwe. Mai kawakanika chiro. Aiwa wandiduta amweni. Daudu unenge iwe ndongo chimumwa chino. Aya. Saka nyenda kunogadzirira. Aisha. Ndotaura. Iwe wona ndoda kuti shamwari yangu ndoda kuti ndiudze kuti iwe chambotibudi. Ndichiripo. Kandikemudza mudzi ndiye akatibatsira nembaka. Saka ndoda kumuti ati kudze kuti afa chitenga zvimafuta zvimaperfume chichi zvatiwanda. Undi tonosvika kumusha utonodira raini rese rasabhuku. Unoda kuti perfume raini rese rizvauri kune vanhu vabva kutauni vaitesi vauya. Kwete kusiya raini risinganhuwiriri. Bebi kuda zvunhu. Aiwa makanyanya. Alright. Saka ticharonga. Chimanyaenda kunoda kwababa ndoda unodiridza gari dzingadi. Wokurumidza kuti toti kuti mangwana bhazi robuda. Kasi. Ndakavarorera zvakanaka handina sisi wapa. Ndakavarorera. Ivo so vanenge vadiki vasvika kumba. Ndakavarorera nditori nemari 3000 US. But apo vanongoti doro dinomwa. Ungoita zvakanaka. Ungoita zvakanaka. Aiwa hapana zvakanaka apa kumana. Ini zvandiri kutoda apa ka. Vanotofunga ndoda kutomboti atomborohwa but ini manje kuti ndivarove vanotonetsa. Saka ndoda kuti pano kwanhu vanotovarova. Saka unoda varowe nani? Kana mimi ndibatsiriwa kumana. Vanofamba nesumbu yemari. Saka manje apa yakungoramba yakuwedzereka. Saka ndoda kuti vamborohwa. Saka tivaonerawo. Zvandidoita ini ndouya nawo kubhawa. Ini ndichakuudzai kuti ndosana so imwe yanditi. Then pakutanga apa manje imotanga kuti ziringanini imota kusenge mukurova inini manje ka. Indotiza. Imobatadzana murova sterek motora mari vakarwadza vanhu kuna kudzokera kumusha. Kuisa mampama kuputidza. Hamutomboniputisa but hamsazonyanya wako mana mungoita. Aiwa kwesizo tiri kung fu ka. Inzoka iwe. Inzoka iwe. Iwo andozotokwa mai manje pabasa. Patana nemari. Aiwa iri basi tiri chose. Aiwa iwo ndichakupoka 200. Aiwa unipa 200 unipa 200 echi remember ukatengesa nguruve dzamudhara iwe. Ndomuudza mudhara. Izo tozozviona mani izo. Aiwa saka mari toshiyana nepakati. Aiwa izo ndozviona ni mari. Nazo ukatengesa vhiri tractor iwe. Aiwa mari ndo inzoka iwe. Iwe unoenda tsano wacha nditeka. Apate atombo kuzorowa nipamakaisezvo. Iwe uri bhuru wedu kasa sada bokurowa kanoziya. Zvamutomboto. Kana ndenda tomboputisa tsano ka. Ndenda tipa pamo putisa paka. Ini ndotombotodzeka. Ndoya makavapina paipa ndotombovarovawo inini. Patinozobatwa. Aiwa mopina kumana. Atobata ndi. Aiwa zvitori nani. Wozisi vacho andishupa kumana. Ndo anoshusha wese. Apa mfana wangu ka. Akatoenda musuno. Mai manja. Ako tomboka kutaura zvimwewo ndobatasara natsano. Manje papa budhi vake varipo awo. Budhi vake varipo. Asi sokanga kushusha futi pamunini. Zvakaipa ivo. Hamuna tomboita nyori. Anenge vakuda pamunini. Anenge akarambwa napamunini wako. Ameno kana pane zvimwewo but
ini yangu chaichayo hando yandirwadza ndatofunga ndikati gandinde ndinoona machinda angu wagona aka newe chatombokuputisa ndozokonerawo papi motombondibatawo ipapo ndopakurovera aiwa hamungobata-batawo asi tsano hamusazokwadza hatingamboti robhari vakomana iri rikavari rikavari plus kurwadzawo kuti vafambe vakaramba chinaiko wawa ndinomwa wawa uku ndiri kumorwa nasisi vacho tsano vari kundimorera kusaiti izvo sodoroka panyaya yemari yawazvotaura padoro shamari ndokuvara panyaya yemari chete yawazvotaura endo chete chete tichese twaputitsire tsano wako newewo futi ka napa ndatongobvenga kubasa imwe yayaka totodatosiya motikaratangodingosiya ndangokubatisaiwo nyaya satomborwa dzemudanga aiwa dzemudanga tomborowa dzemudanga ngandifamba kumana dzemudanga tombodzirowa mupana tomborwa dzemudanga ada usarani chi ada usarani ka 1000 saka tauda muruva wacho takatora kuti ka 1000 kako azobude ri iwe kuwa dzemudanga ngozi dzemudanga tomborwa dzemudanga 1000 ufunza tompiye tisarova madam kutsana vari papa movadita sana handati kuti semuchinda kati mbowaiwaya mukati mangakwanisa mbonawo zvibhibhebeo mukuti chikwe asi muno chirume vakazotsvaga vakadzi here kuno semunhurume kuti avana vapani kuzotsvaga vakadzi mazvinzo ndozvamunofamba muchiita mumastreets handi zvoti munofamba muchiita zvotsvaga vakadzi manje hadzadzi yangu haina pani kuzotsvaga vakadzi handitika handitodi kuzvinzwa ndiri kutokuudzai ndimuone muchibuda muda muchiita zvetuvasikana svika muuraisa hadzadzi yangu nechirwere tokonani hamundiudze ngati semunhu wechirume ndozvamamirira padho kuti munudze zvisina basa izvozvo kuti aiwa saka mimhoraiti muri kuzama kuti hanzanzi pe yangu panapa yakazotsvaga muvakadzi muchinda wenyu tsano vava muchinda wenyu abhururu wenyu handiti ndikubvunza pindirai mubvunzo wandiri kubvunza ndati tsano vava bhururu wenyu here wamuda notsvagira mabhebhi mazondijairira mutora mundondinyangadza mutora zina basa handisitomboda kuzvinzwa pano pamba mazvinzwa hanzvadzi yangu anayo zotsvaga vakadzi yakauya kuzoona ini hanzvadzi yayo handiti handombodo chidhururei pindi ndidhururei haiwa avakuta haiwa ndisaraika nemba yacho yamuda kutondiramba utondipinda